Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndinoda kutenda vose avo vakaenda vakanofollowa page about 163 something people that have already followed. Kana usati wafollowa page redu, ndinokumbira kuti munge muchienda muchinofollowa ku page kwedu so that tinge tichizowanawo mafollowers akati one day tinge tichizopota tichizokandawo magifts ikoko kuFacebook. Pane akakwanisa here kuridhema airtime yandakaposta nezuro kuFacebook? If so, you can tell us that you were the lucky person akakwanisa kuridhema airtime yainge iri airtime inoshanda pamalaini ose kana uri muSouth Africa, MTN, Cell C, Vodacom uye zvekare neTelkom. Ndichazokanda zvekare kamwe ka airtime. So make sure that you follow our page ku Facebook for more updates. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchituba changu kunze kwakaoma uku kuri dry. Saka ndine kasaluni kangu ndakanzi nasisi vangu vanhu vari kuita mari kunoku nemafuta awa ekutsvukisa. Saka ndainge ndagara ndichishanda hangu samaid. Kamari kandainge ndichiwana kainge karibo. Ndainge ndichishandira varungu vasiri vemuSouth Africa. Varungu ava vainge vari Americans, vaita sekunge vainge vari madiplomats. Saka vaindibhadhara mari yainge iri bomb. Kwavaigara mukomanashi ndaikwanisa kugara gore rose ndisinganoti ndisi passport. Ende zvandaiita ndaiti kana ndikaenda kuSouth Africa ndikasvika kumba kuJoburg, then ndobva ndachizoenda ndonobatisa passport yangu, ndobva ndachizodhindisa rangu departure. Ndaizoti kana ndodzokera kumba maybe after 6 months ndobva ndinozodzoka ndichitenga madays, because ikoko kwatainge tichigara waisambowana mupurisa anosvika. Ende taiti kana tikaenda kumall taenda pane kamwe kamall ikako like kanodhura zvisingaite kashoma kuwana vanhu vatema. Kukamall ikako unenge uchingowana varungu chete. Saka kwainge kusingambosviki mapurisa. Ndiri kuzvidemba kuti chandakasiyira basa apa kuti ndinge ndichidzokera zvichaiti, nekuti already vatova neumwe mukadzi but muSouth African ari kuvashandira apa ndiri kunoku kuZimbabwe. Zvino sisi vangu vava kuti zviri kuda kuti tinge tichizvifambira. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Sisi vakandiudza kuti kunoku kuZim zvinhu zviri kufaya. Vakabva vachizonditi instead yekuti urambe uri kuSouth Africa, wadii wati kamari kauri kuti unako wauya kunoku kuZim waona zvimwe zvekuita, nekuti South Africa haisi nyika yako. Tarirawo kuti vamwe vako vezera rako vari kutovaka, plus ikoko kwakazara varume matsotsi. Unongoramba uchiitiswa zvemucholo. Asi kunoku kana munhu akadanana newe hazvizoite kuti azokushandisa zvakadaro, munokwanisa kutovaka musha wenyu. Saka ndakabva ndachizobva kuSouth Africa ndikauya kunoku nekuti munyamawo dzangu ndainge ndava kunzwa kuti ndaneta. Of course kushanda ndaishanda zvakanaka, but kungoshanda usina peace yekuziva kuti handisi munyika mangu, plus kana usati wadzoka kuno kuZimbabwe vision raunenge uinaro nezvinhu zvinozoitika zvinenge zvakatosiyana. Saka ipapo ndakaweka ndikaona kuti sezvo kuSouth ndainge ndichibata at least around 400 kana kuti $500 pamwedzi. Sisi vangu vakabva vachizoti unozviziva here kuti nemasaluni kune vamwe vanhu vari kubata mari iyoyo within 1 day kana kuti 2 days. Vakati mwedzi hauzoperi usina kubata at least $1,000. Ndikaona kuti zvinenge zvakanaka. Ndigere munyika mangu, handina kana chekumbotya, ndinenge ndiine freedom. Maybe ndichawanawo murume kana ndadzoka kuZim. Saka ndakabva ndachizoti sisi chinditsvakiraiwo nzvimbo. Sisi vakabva vachizondiudza kuti kwainge kuine salon iri kwaMakoni. Vakandiudza kuti kune imwe zvekare iri mutown. Saka ndakabva ndachizoti ndiri kudzida salon idzi dziri 2 kuMakoni neimwe yemutown. Saka iyo yekuchitungwiza yakazotanga kundipa maproblems. Vasikana vainge vachishandako vainge vasinganyatsokundipa mari zvaindifadza. Vaiti kana vakaruka vobva vaita zvinhu zvavo in silence, because ndainge ndisingakwanisi
kuendako each and every time. Ndaikwanisa kuenda ka1 kana kuti after 2 days ndoenda ndichinokolekta mari. Saka ndainge ndichiona kuti marentals nezvimwewo zvandainge ndichiburitsa business mari dzandainge ndichishandisa zvainge zvisiri kunyatsokuti so then ndakabva ndachizoshift'a saloon yekwamakoni ndokubva ndachizotsvaka imwe space mutown. Saka ndokubva ndachizoita masaluni maviri. Ndadaro mukomanashi pandainge ndichiri kuSouth Africa ndisati ndauya kunoku, sisi vakabva vachizondiudza kuti kune vanhu vari kuita zvekuhodhesa mafuta, like vatori vanhu vatori nemukurumbira. Saka vanhu ava kana ukaenda kwavari unokwanisa kunohodha mafuta ako. Mafuta awa ndeekutsvukisa, saka anenge asina branding. Iwewe unozomatengesa without mazita macelebrity. Saka vanhu vazhinji vainge vachinzi vari kuita mari nazvo, ende zvechokwadi variko vari kutoita mari. Vamwe vakatotenga dzimba nekutotenga motikari vachitengesa mafuta ekutsvukisa. Apaya neconfidence ndabva ndachizotora kamari kosi kandainge ndiinako muaccount. Ndainge ndakavhurirwa bank account nomwe muSouth African wandainge ndakambodanana naye, ainge asinake chicoward. Ndakaenda ndikanoburitsa mari yangu, ndakaita mazuva 5 ndichiburitsa everyday. Ndaiburitsa 8,000 ndo mari dzandaiburitsa each and every day. Saka ndakabva ndachizoti mari yangu yava ndikatanga kuitumidzira kumusha kuitira kuti ndisazofamba nemari yakawanda at the same time. Mukoma ndakazoti ndasvika kumba everything was okay. Tikabva tachizoita set up dzemasaloon, kamari kakatotanga kutopinda paya. Pamistake pandakazonoita pekunohodha mafuta, ndahodha mafuta angu mukomanashi zvinhu hazvisi kufamba. Ndamboedza kumaketa, mafuta haasi kutengwa. Kumasaluni mafuta haasi kutengwa. Saka mukufamba kwandinenge ndichiitawo ndikudzwawo kuti vamwe vacho vanozvoita like not kwandakanohodha, but hanzi kune vamwe vanogadzira mafuta zvavanoita manje. Vanoti ivo vanoshandisa mishonga yekukoka vanhu kuya kuzotenga mafuta, not like vanhu vanouya 1-1, vanhu vanouya kuzohodha, nekuti mukuhodhesa ndo kwavanenge vachiwana mari yakawanda kudarika vanhu vanozoita zvekutenga 1 by 1. Saka vakaenda vakabva vachizonobetserwa nedzimwe n'anga, vabetserwa nenyanga dzinovabatsira. Zvinobva zvachizonokanganisa vanhu vaive vanenge vachizonohodha vachizonotengesa zvinhu zvako zvinenge zvisingazokufambiri zvakanaka because iwe unenge usina mishonga yaunenge uchishandisa. Saka ndo challenge yandakabva ndachizotanga kusangana nayo. Ndikati zvinondoita sei manzi baba? Vakabva vati zvimwe zvacho zvinoda vanhu vechivanhu. Nyaya yavapo ndeyekuti sisi vangu vane mafoni numbers avakapiwa. Handizivi kuti ndodii. Sisi vangu ivo vari kuti vane mafoni numbers avakapiwa vamwe sekuru avo vari kuMozambique. Saka sekuru ava hanzi vari kubatsira vanhu vanoita zvekutengesa muZimbabwe zvinhu zvakaita semafuta, kungohodhesa, kungohasela. Hanzi unokwanisa kungoita kahasel kako kadiki zvokuti unongongori nekashop kako kadiki, but each and every month uchitopinza mari dzimwe dzekuti vanhu vakanzwa kuti kashop aka kanokwanisa kutopinza $20,000 each and every month. Vanhu vanotoshamisika. Nasisi vangu mukoma tine kwatakabva kuenda kunoona umwe mukadzi uyo akabatsirwa nasekuru ivavo because vakati kana muchifungidzira kuti ndiripo pakutongo kutambisirai mari dzenyu, endai munoona nhingi. Sisi vangu vakabva vachizopiwa mafoni numbers emukadzi iyeye. Akabva achizosenda location, tikamukira makuseni tikabva tachizoenda kushopu kwake. Tasvika pashopu pake mukomanashi, mushopu macho hamumborina zvirimo. Tikangoona mungori nezvimasolar panel, zvimakachaja, mabhatiri nezvakangosiyana siyana. Like hautonzwisisi kuti shopu yacho inoita zvemaelectronics, vanotengesa macar spares here, what is really going on. Saka tagara pasi paya mukomanashi. Pakasvika vanhu 10 ava vandakaverenga. Vanhu ivavo vakatanga kutenga. Umwe akauya akatenga TV, umwe akatenga ichi, umwe achitenga ichi, umwe achitenga ichi. Pasina kana nguva mukoma. Mukadzi yeye ainge atobata mari yainge ichitodarika $3,000 something pakanguva kadiki diki. Saka akabva achizoti vasikana ndonyaya iripo, ndokudyawo kwatiri kuitawo Zimbabwe sezvamuri kuona kuti yakaoma. Saka sisi vari kunditi handei
kuMozambique. Sisi vaida kuenda voga, but vari kutya manje, vari kuti chandekani munin'ina wangu tiende tinobatsirwa. Mukomana achindateverera chirongwa chenyu kwenguva yakareba, sisi vangu havadi kana kutombonzwa nyaya dzemaconfessions. Vanoti zvemaconfessions izvi zvinongoteererwa nevanhu vanenge vasina zvekuita, but inhau yekuti sisi vangu I now know kuti she is a guilty feeling semunhu ari kuda kunotora mishonga yelaki, saka havadi kunzwa manegative effects azvo. Saka ndauyawo pano ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Chandinongoda maadvices ekuti ndingazvifambisa sei, how can I speak with my sister, kana kuri kunzi kuenda ndoenda here nasisi vangu, kana ndikaenda zvimwe kuda life yangu inokwanisa kuzoshanduka, because zvaizvezvi zvinhu zvakaoma mukoma, zvakaita kusunga handina kana pekutangira, kana kuri kunzi ndikangoshaya mari kunenge kwava kutobroka, because life yandava kutorarama izvezvi vasikana vekusaluni kana vakasangopinza mari mukoma kwemazuva mashoma, BP inotokwira because yerent ndinenge ndisisina. Apa pabuilding pacho ipapo patakatsvaka, ndakatombotaura nasisi ndikati maNigerian tadi tatsvaka hedu building inenge ichinzi ndiye muIndian kana kuti muZimbabwean, at least muZimbabwean anenge achinzwisisawo nhamo yako. Kana ukaona kuti unenge usina mari, kana ukataura naye zvimwe kuda anokwanisa kuti uchazondipa mari yangu next month, but maNigerian handiona sekunge tinokwanisa kuzowirirana. Manje sisi vakabva vachizoti panapa ndo patori right, panotofaya. Of course paitombofaya mukoma, zvinhu zvichitoendeka nenzira kwayo, but pandakangonohodha mafuta mukoma, zvinhu zvangu zvose zvakabva zvati mbombombo. Handizivi kuti ndodii. Muprofita akatondiudza kuti mungatotambisa henyu mari muchifamba muchitsvaka maprofita. Zvinhu izvi zvinongogadzirisika chete nenzira dzechivanhu, because munhu iyeye akakuhodheserai mafuta, iye mhiko dzake ndedzekuti mafuta ake ange achitengwa. Zvino anozoti kana apinda mumaoko enyu zvinobva zvachizonetsa, nekuti imi mumaoko enyu haana kana kumbogara akabata mishonga kana kumbopinda mumatare zvawo kana bute, haatozivi kuti chii chinonzi bute racho. Saka ndo nyaya yangu mukoma yandiinayo. Ndinodawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Do you advise me personally? Tell me kana vedare renyu vanokwanisa kundibatsira zvekare. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa, please do not go. Zvichanaka mangwana muchazouyawo netestimony yenyu kuti mukoma ipo paya zvinhu pazvainge zvorema ndichishaya kuti ndoita sei, kusaluni kusingafambi. God is going to give you your breakthrough very soon. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Again I am requesting kana kuine vanenge vachikwanisa kutipawo maprayers, vanenge vachikwanisa kutipa zvekare nemasermon, munokwanisa kuuya, then you give us a sermon, ndobva ndachizoposta pano. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Ndine umwe murume uyo wandakambodanana naye. Murume uyu ndakatanga kudanana naye kubva mugore ra2012 tikabva tachizopesana mainge muri mugore ra2015. Ndainge ndava kudanana nevamwe baba vainge vaine mari dzavo, avo vakazondibatsira kuti ndinge ndichiuya kunoku. Ndakauya kunoku as a spouse. Saka mukoma, dambudziko rakazovapo nderekuti zvakatangira tichiri kuSouth Africa vaiva munhu wemari. Ndagara ndichivaudza kuti handei kujimu. Saka vaingoswera vakangozvigarira vachingomaneja mabusinesses avo. Saka vakazotanga kuora gumbo, ndopa vakatanga kuparapatika, vakati handei kuchipatara. Patakaenda kucheck up vakabva vanzi vane sugar diabetes nehigh blood pressure. Saka vanofanira kuti vange vachipota vachijima apa munhu aora gumbo. So it was very difficult mukoma
vaikwanisa kuita mabad souls zvekuti ndaitadza kana kuvatarisa. Saka rudo rwangu rwakatanga kupera kwavari zvishoma nezvishoma. Vakazorikavha, ndopavakabva vachizoti ngatibudei muSouth Africa, nekuti muSouth Africa ndikwanise kuzowana proper medical care. Ndobva tachizouya kuno kumhiri kwemakungwa after mwana wavo aseta up a business, because vane mwana atokura, so he was already here kuno kukwatiri. Tauya kuno kumukoma, then takatanga kunetsana because takaita 2 years ndisingazivi kuti ichi chinonzi kurara zvekare nemunhurume. Ndikati inini I can't take this anymore. Ndo patakabva tachizoenda paseparation. Right now we are divorced, but we are okay. Hatina hedu maproblems. Takaita vana vedu vaviri matwins. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakaenda kumusha, mama vangu vainge varwara. Saka pandakaenda kumusha ndakazongosanganawo naex muHarare. Ndakatomuona aine mhuri yake, but ndakamunzwira tsitsi shaya dzainge dzakaita kuwira mukati, tikataura tose. Saka akangondipa saini yaye yekuti mukadzi wangu afanira kuti anga achizviziva kuti uri ex wangu. Saka ndakangoti sekuru muri sei, takutotaura paya paya. Ndokubva atondipa mafake introductions. Akati sekuru ndakagumai kudhara, kana mafone numbers enyu handisisina. Ndokubva tachinjana mafone numbers. Saka ndakatanga kutaura naye, like ndakangotanga kungonzwa somehow kuti munhu uyu I still miss him and I need him. Ndakatanga kufunga zvose izvo zvataiitirana panguva yekuti tinenge tichiita romance, tichiita bonde. Like the guy was very good. Aingoshaya zvake mari yekuti ange achindipa apa inini ndinodawo murume anokwanisa kundichengeta. Now ndava kukwanisa kuzvichengeta, ndava mature. I am now matured nekuda kwekuti kuno kundakavhurirwa business and everything. Saka kubva zvandakagumisidzira kurara neex-husband yangu kusvika pari zvino handizivi chinonzi murume. Zvandanga ndichifunga kuita pari zvino mukomana ndezvekuti ndafunga kutotorera amainini murume uyu inini ndewangu. Ndini ndakatanga naye ndikamusiya ende ndafunga kumutora. Tinotaura tose, but ndinozviona hangu kuti iye mukutaura neni anotya kuda kuzoita open enough. So I don't know kuti ndochimutanga here, because pane tumwe tumajokes twatinomboita, like this other day takataura tose pafone for more than 7 hours mukoma. Saka munoti vanhu vakadaro vasi vanhu vanenge vachiri kudanana here. 7 hours takakwana takatanga kutaura. Mukomana kubva ndichingopinda mumba ndikageza, tichingotaura chete, foni ingori pacall tichitaura, achitondibvunza kuti uri kuitei, ndichitomuudza kuti unopindawo mumachira tichitotaura. Saka ndafunga hangu kuti ndige ndichizvitorera murume wangu. Kana ndikaita zvakadaro ndinenge ndaita chivi chakaipa here. Zvakangofanana izvo maonero angu, munhu ndewangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi munhu uyu agara ndewangu, saka zvaari wangu ndangofunga hangu kuti ndinge ndichingozvitorera munhu wangu. Munozvionawo sei nhai vedare? Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret iyo yandiinayo. Ndakarohwa mbama nechitunha chavatete vangu. Ndinonzi ndakapiwa munyama navatete ava. Vatete mukomanashe ndakatanga kugara navo kubva ndichiri ne14 years. Ndakazobatwa chibharo nemurume wavo. Ndabatwa chibharo nemurume wavo. Ndakavaudza, vakaramba vakati ndini ndainge ndaitira murume wavo maactions. Saka vatete vakafa vaine chigumbu neni. Takati tiri parufu rwavo vatete. Ipapo mukomanashi ndainge ndava kutoshanda some maid. Ndainge ndatova mune imwe relationship neumwe murume ainge achitoti ainge achida kundiroora. Akazondiramba ndichibva kurufu rwavatete. Saka yakati yava nguva yebody viewing.
ndakatanga kunzwa shiri dzichirira munzeve dzangu, ndikanzwa munhu akazevezera akaita sekunge ainge akamira kugotsi kwangu akati usaenda kunoita body viewing, usaenda iwe, usaenda. Ndozvaainge achiita munhu iyeye. Nanhasi uno ndinogara ndichinzwa voisi iroro, but rinoita sekunge munhu wacho ari kufamba achienda kure neni nekufambawo kuri kuita makore, but ndozvaakataura kuti usaenda kunoita body viewing, usaenda. Saka ndakabva ndaona kuti hazviita kuti ndiregedze kuenda kunoona vatete vangu vari mukofini. Saka takati takaita line tichienda tichinoona vatete. Pandakasvika padhuze nekofini ravo ndichiri nechekumakumbo, ndakatonzwa kofini kuti rakavibrata, ndakanzwa kuti kuchu mukofini. Ndikati kuchii chiri kuitika? Saka ndakaramba ndichingofamba mukoma. Ndakazoti ndasvika apo pandainge ndava kunyatsokuvaona vatete vangu, ndo pandakangonzwa kuti nevanhu vose vainge vari padhuze neni vakatonzwa kuti ndainge ndarohwa mbama. Saka vatete vangu vakandirova nemambama maviri at the same time. Mukomanashi ndakaita sekunge dzatodambuka, ndikatanga kuchema. Vatete ndakavaona vakaita zvekusimuka so, asi vainge vari mukofini vakanyatsokusimuka vakagara, ndokubva vanditi vakandirova mbama, vakabva vatodzokera mukofini. Saka ipapo ndakazoendeswa kun'anga ndikanogezesewa, but kubva ipapo kusvika pari nhasi mukomanashi, kunyange ndikanzi ndapindawo murelationship, murume iyeye ndinozongosvika pakungomuudza kuti isha, for your own safety and for your own peace ngatingorambana, because ndine mumwe murume uyo aidriva matrack wandainge ndava kufambidzana naye, akandiudzawo kuti ainge akarambana nemukadzi, tikabva tachizotanga kuwirirana. Saka akatanga kusangana nemamwe mabad lucks zvekuti ndakatanga kumunzwira tsitsi. Aita maaccidents, mukoma kungoti pano nepapo otondudza kutoti shandaita accident, ndabuda muroad. Kuwabuda seiko muroad ukaita accident? Handizivi, ndakandinyatso kufamba zvakanaka. Wanga wakarara here? No, otobatirwa mari nemurungu. Kungodai tairi rotonzi ratoputika, obatirwa mari, aita mistake, adai arasika watambisa dhiziri rangu, saka ndava kutokubatira mari. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana naye, because ndingatomukanganisira upenyu hwake. Saka ndozvinoitikawo kwandiri, handizivi zvimwe kuda panapa kana paine muprofita, kana aripo muprofita anodawo kuti tinge tichimboedzawo kupinda murelationship, muprofita kana n'anga. Zvimwe kuda ndikadanana nen'anga pamwe zvinokwanisa kuita senani, handisisina basa nazvo kuti munhu yeye anenge aine vakadzi 10 or 20. Chandava kungoda kungovawo nemusha wangu, kungovawo nemwana, kungonzi ndinonzi amai nhingi, ndozvandava kungoda zvaizvezvi. Ende haisi nyore mukomanashi zvinhu zvakaitika kwandiri kuti unorohwa nemunhu akafa, kutoona munhu akafa achikurohwa. Kunyange ndiri ndega so sehusiku ndinobatwa neimwe fear yekuti kugara mumba ndinenge ndichitonzwa kutotya kuti mumba hamutogariki zvachose, ndinenge ndichitya. Iyi ndiri kushungurudzika, emoji of a crying woman. Handizivi kuti Mwari vachazondisunungurawo zvaita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi Mwari handizivi kuti vari kuda kuti ndinge ndichiita sei. Hanzi ndarwadziwa. Vanoti usiku, that is the most difficult time, nekuti vanenge vachitanga kufunga kuti but paipe ndakatorohwa nechipokoka kukana chikauya futi. Hanzi ndinokwanisa kugara panze, havarari kana malights akadzima, hazviiti. Zvakangooma hazvo veduwe. Please let us like this video. Ngatikandei malikes pavideo iri kuti ringe richikwanisa kuzoonekwawo nevanhu vakati wandei. Ngatimboisai malike, at least 1000 likes pavideo, zvekare nemacomments veduwe. Ndine imwe episode iyo yandichaposta zvekare kufacebook, saka zita ndi Brother Nashi. Munokwanisa kuenda kufacebook mungoti Brother Nashi, ndiri kukumbirawo following yenyu kufacebook, uye zvekare ndichazokanda ka airtime ikoko kana zvikazofamba zvakanaka nevanenge vari kuzimu, tichange tichizokandawo airtime
muchikwanisawo kuzopota muchiitawo recharge airtime muriko kufacebook ikoko. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.